kungonzwa kufara muri Zimbabwe. Nerudo rwamuna. Nyarara. Ndinotenda muri Zimbabwe nerudo irwo. Zvati unewese vari kutabarudza mura wetu. Saka totenda guys, Saka dangotenda vanhu vese vasupporta Chipo. I think she's overwhelmed because anambofungira kuti vanhu vachamira naye uye zvitinha zvedu zvawanikwa fast anga asingazvifungire because munhu wese anga asingachazivi kuti oita sei. Semende ndo imwe yakwana guys. Can you imagine 24 bags out of 24? Unazodai. Maitaba mashemari ndinokutenda mufaro wandino wakani wanandi waimufaro wati nawo ndeweshema zviri kuitwa kumashure uku. Isati yangomirira takuona kuti vanhu vakarikomendewa nana Bhudhi kunyanya avo ndo vatakavhunza zvikanzi aiwa variko mabhiridha. Izvo ndandiziva kwani kutiwo Bhudhi vamwe vacho vanobatawo zvakare chitiravo ndo avo muri kuona vavo. Chimbotitsanangurirei zvii zvamuri kuita paBhudhi? Muchibva matitsanangura kuti sei muchishandisa izvi zvitambo? Panapa tiri kuvaka mudhuri uyu tambo dzinoshanda pakuti zvive zvibuda zvakanaka zviri straight. Saka muri moga muchizvireta imimi zvisiri zvekujuma mozvireta chii? Panonetsa zvinoda kuti vanhu vanofanira kundikomenda. Madhamu venyu zvavo lapa moreta mufesi wenyu kuti chiwe? Aiwa vari kugona basi. Sure. Saka apa ndamboti timbotanga takuratidzai zviripo panapa kuti ndo paTave kureva kuti building yedu iri kupera, asi ndine good news guys for the people. Can you imagine? Aiwa timbotanga mapururudza mumbosvetuka wakufara zvitina. Vanhu vakati no Chipo musaputsa imba yenyu, mai guru musaputsa imba yenyu, mai guru musabvisa paving yenyu. Tinovatengera zvitina Bhudhi zvawanikwa yakati hazvina kuwanikwa. Zviri kutotanga kutonotutwa lini? Unazodei chochibva ipapo inyashaka
taura ichi ndikutenda kune vatitengerawo zvitina ata kutofunga kutopwanya makitchen yese asi atawanirwa nyasha totenda maita basa Chipo loti kuti zvitina zvauya aiwa ini ndingonzwa kufara muri Zimbabwe nerudo rwamuna ndinotenda muri Zimbabwe nerudo irworwo zvati une wese wari kutambanudza mura wese saka totenda gaizi saka dangotenda vanhu vese vasapota Chipo. I think she's overwhelmed because hanambofungira kuti vanhu vachamira naye uye zvitina zvedu zvawanikwa fast anga asingazvifungire because munhu wese anga asingachazivi kuti oita sei. Semende ndo imwe yakwana guys, can you imagine 24 bags out of 24 unazodai amen. Tabva ipapo zvikanzi nemwe musobanikadzi aiwa ngatibva tanoataka kumadhoo ikoko madhoo avepo tinonokuratidzai zvakare tinoda kushanda neevidence yekuti vanhu vazviona kuti shuwa kuda tingarava nhema mozviona manje saka toda kutenda Mwari. Saka Chipo haufani ungochichema unongotofara nesu mufaro zviriko unogona usingazvifungira kuti madhoo ena anchimboshoka because yeni ane stressiwa think paari bhosi akamboti gare anombobvunza kuti samuchaenda rini pamuri kuenda munoenda masiyani mandamupa here kana kuti ndane marata here kana mozodzoka motanga kutsvagira marata kana kuti imba yacho ichambosara vanhu vozodzoka achiri confused. Saka ndikamusimbisa ndikati aiwa isusu panapa tiri kutobva material yese kachiti material tiri kuti zvitina zvese zvakwana handiti semende dzatokwana zvitina zvakwana 2 down madhoo frame akwana 3 down madhoo akwana 4 down handiti zvipikire zvacho zvokuti dhoo rigojojonwa zvavepo ndakakupa zuro bepa racho rina uyu zvavepo saka taa 5 down tapa. Next stage yatakupinda kureva kuti takuita pamawindow frame ari kupinda pamba apa i4 zvinhu zvatatarisana nazvo mawindow frame ari 4 tikabva pamawindow frame takuenda pazvimagirazi zvacho mwana zvizvi zvimawindow pane uye nezvekukweva nekubudisa zvandaireva zvezve zvimagirazi zviya anoiswa kuti mawindow pane achoni iwayo handisati ndaziva kuti achanga chamari zvichareva kuti ininika ndinoti ndikaenda kumawindow frame kana pane vachatambanudza maoko kuti tingachiwana mawindow frame ari foringa tachi $100 ndo zvazviri kureva ndo panhu pahasha patamira napo stereki otherwise kumwe kwese uku aiwa tanzonza ndoda kukutendai vanhu we hatiri kureverai nhema ndizvozvo kureva kuti takauya Sunday Monday Tuesday nhasi ndizvo Wednesday nhasi Wednesday 4 days kuda kuti matidadisa mashemaredzi handambofunga kuti zvinhu zvichafamba fast like this kufambawo kwezvinhu koita kuti nesuwo tiende kune mamwe mabasawo zvakare. Saka ndo zvandaiudza Chipo kuti aiwa ukada tapedza kuunganidza zvinhu ndichasiya zvinhu vanhu vachipesa kuvaka ndichazodzoka zvakare ndida kuona kuti imba iyoyo yakamira sei sekuendako ndichazokuradzai zvakare dzimwe dzimba dzakatikasiya dziya ndichiuya kuzoona kuti dzave papi because pamwe ari kutya kuti sisichiro pamwe vakaenda pamwe vanobva kutoti timbomirai basa aiwa basa rinongosara richifamba so that ndiendewo kune mamwe maproject ndo zvandaimuudza kuti handina basa rimwe chete mabasa akawanda ndizvoka kuti ndirambewo ndiri pano everyday newe Chipo hazizobuda akatombogwadziwa madeko akati saka ndosara ndegari unodzidzira ka ozodzidzira anga ajarawo kupa kuvata achitaura nemunhu zvinonakidzawo uchimbobvunza mubvunzo vanobvunza personal kaivava saka mune vana vangani zviriko makaroorwa here ndichipai ndibvunza maona manje saka zvinhu zvakanaka wezvozvo saka ndovangokutendai saka mawindow frame vedu wemu yeZimbabwe ndo andiri kukumbira mashemarenzi please let's do it because ndakatargetawo kuti by Friday
ndofanira kunge ndabva pano tasiya Chipo ane zvinhu zvake zvese, ane pati yake yekunamisa mahwindo acho, mahwindo pen ake, everything ichoda kuti imba inge ichipindwa. Ndo zvandiri kutarisira kuti ndisiye ndaita panapa, tisazoita zviya zvatikaita kuti tomboenda tozoti hatozodzoka tichipedzisa. Ndorangoti everything Chipo asara akazvitarisa kuti zvinhu zvangu izvi handiti roofing yedu iripo zvakare, handiti ka yaungana pano, transport ndo ichatinetsa because anouya sei nai mazenge nematanda papo zvakare. Kunongwa tichibvunza kuti mubhedha kuno kuinomboita mari, hakusi kupromisa. Ini kesi ndakuina zonzi mubhedha wangu Sister Sharon uripi? Ndimozviona ndototadza kutodhiraivha konzi Sister Sharon vakaenda nemubhedha wangu. Vanhu vanga vachivhunza, handina kukosa kuwana time yekuti ndivhunza because nhasi ndamuka kuma5 ndatatobuda ndikadzoka manje izvizvi ndichakati netei, kana kusvetuka kwangu kuri kundigwadza, nyama dzangu dziri kuti neteiwo, ndakuda kuchizorora nditi. Saka ipapo ndingoti dai pawana vanhu vangoti fast ndimbowanawo nguva yekumbonozorora kuweekend ndokontinya maprojects angu. I think akati one day, saka anenge ada constant monitoring. Panapa tikasiya Chipo anaka, mabhridha edu anaka, mbudu dzavo zvinotiitira zvakanaka, kuitira kuti mangwana mabhridha asazotisa kuda kuvapawo mabasa woti aiwa Sister Sharon havabhadhari, handidi kunoshanda navo. Saka toda kuti tisiye tagadzirisa zvese izvozvo. Ini ndobva pano toenda kumwe, ndozongoya ndichicheka kuona kuti Chipo akapinda mumba make shuwa here, uye imba yakapera here, kudzoka totodzoka. Vanenge vada kumira nepende vaive motonditi kuti Friday, maybe Friday tozosimuka zvekumasikati taona kuti tasvika level ripi rekuunganidza zvinhu zvaChipo ine maini. Tinonza kufara ende ndinotenda nevamwe vese vari kutamba ruoko rwavo kubatsiridza chiti pane zviri kuitika. Basa riri kufamba zvakanaka ende ndinoimba kuti zvinopera mune zvakanaka, zvirambe zvakadaro. Ini ndingotenda kune vaunzawo madhoo nemasimenti kuti rambai makadaro, kufara chaizvo. Mwari waitire zvakanaka. Tatenda. Ona iwe imba yakakura. Ori mwana togwa. Ori. Yes, omurume ye. Akalibata neriwegori nesimama. Yes, omurume ye. Akalibata neriwegori nesimama. Madhoo for the people. Yes. Chipo chipo bate madhoo ako wele. Mangani. Nitange kusibisa yatokutana. Chijiri kudona. Ndiwe Chipo ere. Chipo
baba Matoka chipaduka. Utogara ne makizi. Akufamba ari muhuro. Maita basa mashemari. Ndinokotenda. Mufaro ndino wakani. Onandi wai mufaro wati nawo ndewe shema. Mufaro wati nawo. Mashemarezi matitengera simendi atete wangu ndikunzwa kufara chaizvo. Nditaisa madhoya kutete wangu akutobata padrop ndinotenda. Nyara Chipo. Davileje. Nyara Chipo. Nyara Chipo. Nyara kuchema. Nyara kuchema. Nyara kuchema. Nyara Chipo. Nyara kuchema. Nyara Chipo. Nyara Chipo. Nyara kuchema. Nyara Chipo. Bye bye we namo. Bye bye namo. Bye bye we namo. Bye bye we namo. Nani namo. Nani tafuta namo. Nani tafuta namo. Bye bye we namo. Bye bye we namo. Bye bye we namo. Bye bye we namo. Tafuta namo. Nani tafuta namo. Nani tafuta namo. Hey!
shamwari yasedera shamwari yasedera uchomi wasedera uchomi wasedera guys, that's not it. Bye bye. Tikufara muri yeZimbabwe nekuti vakirawo ini ndinoti gogo ndikaona iwa tikufara rambai mune moyo wenyu wakadaro musaitire isusu chete muitirewo nevamwe aiwa tikukutendai kutenda zvedu kuchera mvura vachitera mvura vasikuru vacho ivavo vakatsingirwa nevarora unazoti kudiko guys, saka ma window frame ndo atatarisana nawo guys.